Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Ndokute weramponesi kwese kundi nogara apo imwi munoenda unde ndokute weramponesi kwese kondi nogara apo imwi munoenda unde ndokutewera dambudzo inizve ndichiedzwa imizve makambo yedzwa ini ndokutewera ndokutewera ishe kusiya inindo kutewera kuti ndinoona rufu musati zvemauya makafa makambovigwa ndichiri kutewera makafa makambovigwa ndichiri kutewera kutewera mponesi makandifira kana vetse vakusiya ini ndokutewera
vakusiya ini ndokutewera kana vese vakusiya ini ndokutewera. Kazwa vana vaMwari, tinotenda Mwari nekutisanganisa zvakare mukudzidzwa kweshoko rawo. Tinoda kuvatenda nekuramba vachitipa mukana, nekuramba vachitichengeta. Mukati menguva ino tinonamatira kuti Mwari wekudenga vave muchengeti weshoko rimwe nerimwe ratiri kunzwa panguva ino, kuti zvigotibatsira, kuti zvigotisimbisa, kuti zvitigadzire tive vana vaMwari vakagadzirira kuuya kwaMwari. Tiri kudzidza mukati mezuva ranhasi tichitaura nababa namai nemusoro unotiwo dear mom and dad. Toda kudzidza pamusoro pemhuri kana kuti pamusoro pevana vedu. Mukati menguva ino tinoda kutanga nekuverenga Genesis chapter 1. Shoko rinoti iro pavhesi ya27 na 28 inoti, so God created man in his own image, in the image of God created he him, male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. The first part here, verse 28, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply. Especially my emphasis is on the first 4 words, and God blessed them. Now, tiri kuudzwa kunzi panapa Mwari asika mhuri, asika baba namai. Mwari anovakomborera Adam na Eve. According to the Bible, God blessed them. Mwari akavakomborera, saka mhuri ina baba namai yakakomborerwa. Iyoyo Mwari akatoikomborera. There is a blessing, it is blessed. Hatimiriri kuzova nevana kuti titi Mwari atikomborera. Panongo decide vaviri kuve nemhuri vachive baba namai, even vachazova navo vasati vavapo, God blesses that union. Nhasi ndiri kutaura nekuti mukati meupenyu hwedu, mukati medzimba pahama neshamwari, kunetseka nepressure dzakasiyana-siyana dzekuti kuna vamwe baba namai vangori vaviri vasati vava nevana, and they are thinking to themselves kuti, are we cursed? No, the word is saying God blessed husband and wife. God blessed men and woman. When God created them, achivaisa pamwe chete, achivapa a union, a marriage, the Bible says he blessed them. Brothers and sisters, that union of yours, even musati mava nemwana, God has blessed you. God is with you. Take heart, mirirai pana Mwari. It is a blessed union. Mwari kudenga wakomborere. Dear mom and dad, tiri kudzidza nansi Genesis chapter 4 verse 1 inoti, and Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. Now Bible rinotiudza kuti pano Adam after chivi chapinda, Adam paano batsirwa kana kuti paano vane mwana wacho achimutumidza zita rekuti Cain, anozoti pazasi ndawana munhu ndichibatsirwa naJehovha. Zviri kutidzidzisa kuti panapa, from the beginning, men understood that the process of having another soul under your custody, the process of having another soul mumba menyu under your guardianship, that process inobatsirwa naMwari. That process has a hand of the Lord. Inzwai vana vaMwari, kana mava nemwana, that process God is heavily involved. It is a process yabva kuna Mwari. Saka Bible riri kuti I have gotten a man from the Lord. Zvairi kutaura kana tikada kuisa mutauro wedu wakajairika. Bible riri kuti Mwari ane vanhu vake vakawanda. God has his many people, but he has decided to give you one of them under your custody. Pamunopiwa mwana, pamunova nemwana,
zvanzi naAdamu, ndawana munhu ndichibatsirwa naJehovha. Zviri kureva kuti Adamu ari kuti pasina kubatsira kwaMwari munhu uyu haagoni kuvapo. Adamu ari kutaura the origin yemwana, ari kuti origin yemwana anobva kuna Mwari. Ndamuwana, ndabatsirwa naMwari. Zviri kureva kuti Adamu ari kuti it is folly, it is foolishness to think that mwana akawanikwa abva kuna Mwari can be sustained without God's involvement. In other words, from the onset, Adam is saying God has been involved in the bringing forth of this person. God has been involved. In other words, Adam is submitting to us today that the involvement of God mukuuya kwemwana mukati memaoko edu, that involvement iri kutiudza kuti God is a stakeholder. He is a shareholder paupenyu hwemwana uyu. In other words, Adam is saying mwana wangu, but mwana wangu naMwari. Chatinofanira kuziva, chatisingafaniri kubva pachiri, ndechekuti vana vanhu vaMwari. New Living Translation inoti iyo pana mapisa namba 127, Psalm 127 verse 3. Children are a blessing and a gift from the Lord. Zvanzi vana chikomborero uye chipo chinobva kuna Mwari. Kureva kuti Mwari anotipa zvikomborero, Mwari agotipa zvipo. Zvazviri kureva from the beginning. Ngatitarise the wording of the Bible inotibatsira. Shoko riri kuti iro vana chikomborero zvinobva kuna Mwari, vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Toda kuti titenderane from the onset kuti gifts are not the same. Therefore, we should not expect our children to be the same. Mwari ari kutipa zvipo izvi zvakasiyana siyana, but we should also appreciate and acknowledge the fact that gifts tinodzipirwa kuti ti-enjoy, kuti tifare. Therefore, patinoona vana vedu vachive netsika neupenyu hunoita kuti tisafara, that is not the gift yatakapiwa naMwari. Mwari anenge asina kutipa vana kuti vatipe maBP. Mwari akatipa vana kuti tifare. Mwari akatipa vana kuti ti-enjoy. Kana muchidzidza shoko rinototi Enoki paakange ave nemwana wake, ukama hwake naMwari hwakawedzera. When God gives us these children, He expects us to understand Him better. He expects us to appreciate Him better. Therefore, patiri kuti vana zvipo ende zvipo zvakasiyana, we are not condoning ma behaviors nema traits ari muvana asingadiwi naMwari, asingatifadzi. Because when God gives us vana, haana kutipa kuti vaite zvavanoda. Akatipa kuti vana ava vatibatsire in our appreciation yekunaka nekururama kwaMwari. Zvikanzi neshoko raMwari, vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Kana muri kutarisa panapo, Desire of Ages chapter 56 inoti your fathers and mothers should look upon their children as younger members of the Lord's family, committed to them to educate for heaven. Zvanzi baba nana mai pavanenge vakatarisa vana vavo vari kufanira kuvaona sevana kana kuti senhengo dzemhuri yaMwari dzekudenga. Sapari kunzi naAdamu, dai taizvitaura nhasi literally tisina kupfuura nekuchikoro, paari kuti I've gotten a man from the Lord, ari kuti munhu wangu uyu ndewa abva kuna Mwari. Therefore, Mwari anoexpecta kuti vese vakabva kwaari at the end or in the end vadzoke kwaari. Kana mwana wangu akabva kuna Mwari, desire yaMwari ndeyekuti ndimuchengete ndigare naye nemuto unoita kuti agozokwanisa kudzokera kuna Mwari. Unfortunately, vana vazhinji Mwari akagumisira kuve nemweya yavo when He gave them, achivatora kwaari sechipo achitipa. Patakangopiwa ivavo vazhinji vana vakabva kuna Mwari, panopera nhoroondo yeupenyu hwavo, they will not go back to God, and that is a sad situation. Zvikanzi these children have been committed to us to educate them for heaven. Zvikanzi panapa nequotation inotiyo, the lessons that we ourselves learn from Christ, we should give to our children as the young minds can receive them, little by little opening to them the beauty of the principles of heaven. Pane vamwe vanhu vanofungidzira kuti zvinhu zveshoko raMwari izvi no zvichiri zvakanyanya kukura for vana, zvishoma nezvishoma izvozvo ngativadzidzisei.
Ngatidzidzise vana kuti kwanga kuna Abraham. Ngatidzidzise vana kuti Noah akavaka ngarava. Mwari akarayira vanhu kuti vavake ngarava. Noah akavaka ngarava. Mwari akamuponesa. Saka Mwari anoponesa vanhu vanoteerera. Zvanzi panapa nemunyori. The lessons isu dzatinodzidza from Christ. We should give those lessons to our children. Kana even ikanzi inguva ye children's chapel, kuna vanhu vanofungidzira kuti vana vangadzidza zviri nani kubva mungano dzatsuro nagudo kupfuura zvavangadzidza kubva mustori yaAbraham. Hanzi, but these young minds can receive these lessons. Mwari wokudenga vatikomborere izvi. Contemplate Matthew chapter 19 verse 18 inoti, then were there brought unto him little children, that he should put his hands on them and pray. And the disciples rebuked them, but Jesus said, suffer little children, and forbid them not to come unto me, for of such is the kingdom of heaven. And he laid his hands on them and departed thence. Pari kunzi panapa, vakauya vana mai nevana vavo kuna Jesu. Vadzidzi vakafungidzira kuti taakuvhiringa kana tichiunza vana kuna Jesu, taakuvhiringidza kune basa rakakosha. Jesu akati musavarambidza. Nhasi mumachurches edu, nhasi mumhuri dzedu, why do we exclude vana panguva yedevotion? Sei tichiita sekuti vana havasi vanhu vakakosha. Zviri kunzi naJesu musavarambidza, regai vauye kwandiri. And Jesu anotoda kuti varambe vari kwaari. Zvikanzi panapa Desire of Ages chapter 56 iyo yandamboverenga iri kuti iyo futi panapa, the Savior understood the care and burden of the mothers who were seeking to train their children according to the word of God. He had heard their prayers. He himself had drawn them into his presence. Zvanzi panapa nemurandakadzi, Jesu Kristu muponesi akanzwisisa rudo nehanya nemutoro wakanga uine vabereki pamusoro pevana vavo. Zvanzi Jesu, these are the same mothers vaimuka mangwanani vachiimba tenzi muchanzwa ndoimba vachinamatira vana vavo. Jesu aivaziva through prayer. Hanzi actually paakanga ari kupfuura nepanzvimbo yavanga vari, iye ndiye akavadhonzera kwaari, ndiye akainfluensa kuti vauye, because he just wanted to show them kuti ndinemi muproject yekuti vana venyu vakure zvakanaka. Vabereki, dear mom and dad, please ngatirege tsika yekusaunza vana kuna Mwari. Vamwe vanoenda kuchechi vachisiya vana. Zvanzi Jesu akanga achitoziva mitoro ina namai yekuti vana vangu ndinoshuvirawo kuti mwana wangu azova mwana akanaka. Kana uine shungu dzakadaro mumwoyo, ramba uinadzo uchinamata. Jesu anonzwa, Mwari anobatsira. Zikanzi panapa na Matthew chapter 18 verse 10, take heed that ye despise not one of these little ones. For I say unto you, that in heaven their angels do always behold the face of my Father which is in heaven. Saka ndinoti kwamurika, vana vadiki ava musavagumbusa. Vana vadiki ava, don't despise them. Saka zviri kuita sekuti mameters akakosha panyika inoi ndeye vanhu vakuru. Even muchechi zvinoita sekuti mameters akakosha ndeye vanhu vakuru. Zvikanzi asi ndoda kuti muzive kuti vana ava, God has assigned guardian angels over their souls. And ngirozi dzevana ava dzinoona chiso chaMwari chababa vangu nguva imwe neimwe. Zvanzi panapa, angels are sent on a mission, great controversy, chapter 31. Angels are sent on missions of mercy to the children of God. A guardian angel is appointed to every follower of Christ. Jesu ari kutoti panapa, baba vangu panozvarwa mwana vanotomupa a guardian angel, anopiwa ngirozi yekuti amuchengete. Saka zvanzi ngirozi idzi naJesu dzinoona chiso chababa vangu zuva rimwe nerimwe, ngirozi dzevana. In other words, a guardian angel rimwe rebasa rayo nderekupota richienda ichinoisa mareports ezvaswera zvichiitika nezviri kurarama zvichiita munhu, nekuti inenge ina nguva dzese. Saka Jesu ari kupa panapa pfungwa yandiri kuda kuti nditambanudze ndichiti ngirozi dzevana vedu dzinodzokerawo, ngatiti manheru, dzinodzokera kunopa feedback kuna Mwari
kuti mwana wamakapa ningi naningi nhasi aswera achinwiswa doro dzinodzokera dzichinopa update kuti mwana wamakapa ningi naningi nhasi aswera akapfekedzwa hembe dzisingaiti dzinorekodha ngirozi dzinodzokera dzinotaura mwana wamakapa ningi naningi agerwa mohoko ari kudzidziswa kutaura zvisina basa ari kuswera achioneswa makatuni ari kuswera achidaiso ari kuswera ngirozi dzinenge dzichirekodha zvinoitika muvana vedu dzinorekodha even the negligence dzevabereki pamusoro pevana vavo. Luke chapter 2 verse 52. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. This balanced growth, this verse, Luke chapter 2 verse 52, is the same text yatinowana yakatanga kushandiswa kuna Samuel. 1 Samuel 2 verse 26, inoti, and the child Samuel grew in stature and in favor both with the Lord and men. Jesus arikunzi, he increased in wisdom and stature in favor with God and men. Samuel arikunzi, he grew in stature and in favor both with the Lord and men. A balanced growth inoti mwana ngaagamuchirike kune vamwe vanhu achigamuchirikazve kuna Mwari. Kune vana vanonzi vari right in the eyes of men yet havasi right in the eyes of the Lord. Kune vana vanonzi vakangwara in the eyes of men but pamberi paMwari they are foolish. That is foolishness. But Mwari ari kutiti we should desire that our children have a balanced growth. Dear mom and dad, let's desire, let's pray that our children have a balanced growth. Let them have favor with God. Let them have favor with men. Vana vedu ngavadzidziswe kugarisana nevamwe vanhu zvakanaka. Vagodzidziswa kuappreciata uvepo hwaMwari in their lives. That is a balanced growth. Vana venyu havadzidziswi, havazivi kukwazisa vanhu. Munhu mukurukuru anongopesana nevanhu. Vanhu vanosvika kumba, anongoita sekuti haana kuvaona, business as usual. Hanzi nevhesi in favor of God and men. Pamberi paMwari chinhu chakakosha. Vana vedu vanofanira kunamatirwa, ndoimwe pfungwa yakakosha. Pray for them. Let every mother who go often to a savior with the prayer teach us how we shall order the child, and what shall we do unto him. Let her heed the instruction which God has given in his word, and wisdom will be given her as she shall have need. Zvanzi nemurandakadzi, Patriarchs and Prophets chapter 55. Mubereki mumwe nemumwe panapa pakanzi let every mother. Ini ndoda kuiisa kwatiri tese baba namai because tiri kudzidza nababa namai. Zvanzi mubereki umwe neumwe ngaaende pamberi paMwari achikumbira kuti Mwari tidzidzisei kuti mwana uyu tomubatsira sei. Vabereki vakawanda vanoda kuzononamatira vana kana kwaita crisis. Even pasati paane crisis ngatigare takakumbira knowledge inobva kuna Mwari kuti tigone kuvadzidzisa nekuvatungamirira. Zvanzi inoenda mberi ichiti, but it is only when she seeks in her own life to follow the teachings of Christ that the mother can hope to form the character of her children after the divine pattern. The world teems with corrupting influences. Fashion and custom exert a strong power over the young. It is, I repeat and emphasize, it is only when she seeks in her own life to follow the teachings of Christ. Vabereki, dear mom and dad, we have a great responsibility. The great responsibility atinayo paupenyu hwedu is to follow Christ, is to be good examples. Hatigoni kutsiura vana when we are not good examples. When we are not following the pattern of Christ, we cannot order our children to follow the same. Vana vanodzidza zvakanyanya through examples. Vanoona zvatinoita. This is why muchiona zvichirema kuti mubereki atsiure mwana kuti mwana asaita zvinhu zvaari kuita. This is why muchiona it is difficult for vabereki vanonwa doro kuti vati vana vavo doro rakaipa, because kana rakaipa vana vanobvunza kuti ko imimi sei muchirinwa. It is going to be difficult vabereki kuti mudzidzise vana venyu kupfeka zvakanaka when you are not a good example. It is going to be very difficult vabereki
kuti imimi mudzidzise vana venyu kuteerera nziyo dzakanaka. When you are not a good example, ndosaka muchizoona kuti vabereki vakawanda they will try to bring their children to church kuzovapa vadzidzisi vevana, but ndiri kufanira kuenda nemwana wangu kuchurch inini wacho ndiri good example. Vabereki fananai na Kristu. Prophets and Kings, page 27 says, in his youth, Kurea Solomon, in his youth, he made David's choice his own. And for many years, he walked uprightly. His life marked with strict obedience to God's commands. David akanamatira mwana wake. Munamato wake unaoneka pana 1 Chronicles chapter 29, verse 18 to 19. Anoti, O Lord, God of Abraham, Isaac, and of Israel, our fathers, keep this forever in the imagination of the thoughts of the heart of thy people, and prepare their heart unto thee. And give unto Solomon my son a perfect heart, to keep thy commandments, thy testimonies, and thy statutes, and to do all these things, and to build the palace for which I have made provision. Quotation yataverenga iri ku-acknowledge kuti Solomon akazorasika. But iri kuti akafamba mukudzidzisa kwa baba wake kwenguva yakareba. Zvokuti even paakarasika Solomon akazodzoka, ndosaka achinyora bhuku ramuparidzi achita zvina maturo. This foundation vabereki yakakosha zvekuti even vana venyu pavanozobva mudzimba dzenyu under your custody vanogona kunorasika, but vanodzoka nekuti foundation yavo yavakapiwa yanga iri correct. Ndakurumbidza kuitaura kuti pasazoita vabereki vanoti but we have done our best. Kana makaita your best, dear mom and dad, leave everything to God. It is not always kuti a good parent brings up a good child. It is not always that, because of sin. Azvina kudaro muEden, Adam na Eve, umwe mwana wavo yakaita mhondi, umwe anga ari mutendi. God himself, a good parent, akaita madzenga Adam na Eve muEden. But nekuti in the beginning God had directed them in his paths, even pavakarasika, and when they were corrected, it was easy for the human family to go back and try to restore their relationship with God. Pa foundation apa vana vaMwari, ngatise vana vedu muna Mwari, let us commit them unto the Lord. Vanogona kuzorasika kumberi, but vanodzoka nekuti nzira calibration yedu iri mushoko raMwari. It is easy. Kana mchizonoverenga Job chapter 1 verse 5, we are told of Job praying for his children. Kwa vanoswera haakuzivi, nezvavanenge vachiita dzimwe nguva haazvizivi, netumwe tumabehaviors tunoita vana vari pavo vega haazvizivi, netumwe tumazita tunopiwa vana venyu twavanopiwa kana vachifarisa vari pane vamwe vavo pamapeers avo hatizvizivi. Mukusazviziva kwedu ngativanamatire. Mukasavanamatira elder, you will be shocked. Zvinotoitika izvi, you will be shocked kutonza kuti hapane vana vazosuspendwa kuchikoro vanga vachiimba zvinhu zvinonyadzisira. Motonetseka kuti motozonza kuti vamwe vacho mumwe wacho atoripo ipapo mwana waelder ngati mwana wamufundisi. Ndozvitori vana. Job ndozvaita kuti aende kunonamata. Aiti Mwari, handizivi pavanga vachiita pati. Pamwe vanga vachiimba nziyo dzisingakufadzei Mwari, varangarireiwo muvaregerere. Nguva imwe neimwe vabereki ngatinamatire vana vedu. Mwepfungwa inokosha. Proverbs chapter 22 verse 6. Inoti, you train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Train up a child in the way he should go. He should. Kwete yaanoda, but nzira yaanofanira kufamba. Saka apa pa training iri kutaurwa neshoko raMwari. Pari kunzi ipoka, iwe mbereki, ivane ukama na Mwari. Mwari achakuudza a way inofanira kufamba mwana wako. And iwewe you go back na instruction ya Mwari to go and train this child in a way he should go. Vabereki vakawanda pa process ya training vanopa vana vavo ma options.
kuti kana uchida ichi kana usingadi ichi. Shoko raMwari riri kuti there is a way we should go, there is a way yatisina option but to follow. Ngatidzidzise vana vedu izvozvo. Zvikanzi panapa achitaura pamusoro pa Cain and Abel, they were trained in the way they should go. Zvekuti izvoka kana muchidzidza Story of Redemption, page 52, these brothers had been instructed in regard to the provision made for the salvation of the human race. They were required to carry out a system of humble obedience, showing their reverence for God and their faith and dependence upon the promised Redeemer, by slaying the firstlings of the flock and solemnly presenting them with the blood as a burnt offering to God. This sacrifice would lead them to continually keep in mind their sin and the Redeemer to come, who was to be the great sacrifice for men. Adamu akavadzidzisa. Kana muchizoverenga mwoyo wechiprofita unoti nokuti Adamu anga ari murume murefu chivi chisati chapinda, pavakadzingwa muEden, ngirozi dzakasara dzakarinda Eden, but Eden yakambotora nguva iripo pakati pavo. Saka zvavaiita, vaienda kunonamata. Altari dzavo pavaiitira masacrifice avo dzakanga dziri padhuze neEden. Saka vaienda kunonamata. Kunonzi Adamu aitakura Cain omuisa pamapfudzi apa, oswedera naye padhuze negarden reEden, omubvunza, omuti tarisa mukati umu, uri kuonei? Otarisa zvese zvaari kuona, achidescribe zvaari kuona. Makanaka, mune zvakati, omudzikisa. Otakura umwe Cain, oita the same. Kana apedza vadzika vese ovaudza kuti umo mamaona makanaka umo, ndimo mumba medu taimbogaramo, but nekuda kwechivi takatadzira Mwari tikabuda. Asi Mwari vakatirayira kuti tikaramba tichivanamata nemutoo uyu, rimwe zuva tichadzokera muEden. So much that panourayiwa Abel na Cain, Mwari haaende kunobvunza Adamu kuti vana vako vaita sei. Mwari aiziva kuti Adamu had done his part. Inzwai vabereki, it shall come a time when God will not hold you accountable mukuita kwevana venyu, provided you have done your part. Ngavadzidziswe vana kuti tinonamata taakurara. Ngavadzidziswe vana kuti even uri wega as an individual kana wakurara zvinamatire. Ngavadzidziswe vana to depend on God. Ngavadzidziswe vana to trust God. Ngavadzidziswe to obey God. The Adventist home inotiyo panapa, parents stand in the place of God to their children to tell them what they must do and what they must not do with firmness and perfect self-control. Every effort made for them with kindness and self-control will cultivate in their characters the elements of firmness and decision. Fathers and mothers are in duty bound to settle this question early so that the child will no more think of breaking the Sabbath, neglecting religious worship and family prayer than he would think of stealing. Parents' own hands must build the barrier. Mwana ngaatodzidziswa. Munototanga kutomuona kuti dzimwe nguva anenge kuita attitude panguva yemunamato. Ngaatodzidziswa kuti kuita attitude panguva yemunamato kunogona kumutsa hondo yakakura yekuti zvinogona kumuomera. Vanhu vakawanda vari kurega vana in the name of child abuse. They are giving their children to the devil and the devil will abuse them. Dai zvaibvumidzwa hazvo kutaura, ndaiti nina uchatozoona kuti iwewe abuse yaunganzi wapa mwana wako iri nani pane anopiwa naSatani. When you now see them vachioperate vari mumaoko aSatani, unonyatso kuona kuti dai ndakamurambidza ndaigona hangu kunzi ndaita abuse, but zvaakuzoitwa iko zvino izvi zviri wese. Dear mom and dad, train them in the way they should go. Counsels to Seventh-day Adventist families, the Adventist home. Inotiyo, there has been a class of social gatherings. Part
parties of pleasure that have been a disgrace to our institutions and to the church. They encourage pride of dress, pride of appearance, self-gratification, hilarity, and trifling. Satan is entertained as an honored guest, and he takes possession of those who patronize these gatherings. Inzwai vabereki. Mwari wekudenga ngatibatsire. Vana vedu ngatinamate. Let us be firm. Patiri kuvatrena. Vatrene munzira yavanofanira kufamba mairi. Zvikanzi nekuti nhasi zvamuri kufungidzira kuti izvozvo ndo zviri kuitwa nevamwe. Mumagatherings emapati aya ari kuitwa nevana, ma-end of year party, ma-school living party, what. Hanzi the devil is the patron. Satan ndiye mukuru and he is honored. Achiona vana vasina kupfeka, achiona mavidhiyo evana ari kubuda, vana vechikoro vachiita zvisina basa. The devil is honored. Baba namai, if you don't train your child to honor God, he is going to honor the devil in the presence of the whole world. Manuscript Release, Volume 10, page 101. Eternal interests depend upon the course our children take in this life. And parents should be in earnest in giving them correct lessons from their babyhood up. This is a work that has been greatly neglected by many parents, and it is one in which the Lord would have decided reforms made. He desires that our children shall be trained to render obedience to all his requirements. Baba na mai, it is your duty. Process your training, haisi nyore, but the results. Process your training, haifadzi. Process your training inoda endurance. Process your training inorwadza, but the results. Zvanzi issue eternal interest. Hanzi panapa behavior itiitwa nemwana wenyu inotodetermina kuti achaenda kudenga here kana kuti anosara. Zvikanzi therefore vabereki vari kufanira kuvhunduka when they see traits emwana anoratidza kuti they are not going to be a good child. Totaura pamusoro paNoah, but inini ndinobatwa nemhuri yake. Noah was a good example. Makore akawanda Noah aiti kana aparidza, ngativakengera akapedza kuparidza oita ko, kana aita ko, ndinofunga kwaitanga kusimuka mudzimai wake, kosimuka vana vake nevaroora vake. Every day, pese paangoparidzira maingoziva kuti vanoenda kupulpiti yaNoah imhuri yake. Ngatidzidzise vana vedu kuve nehana dzinorova patinotaura nezveshoko raMwari. Dear mom and dad, ndimi matone vana vari kunetsa kuma youth camp. Mwana wenyu mimi baba namai, mwana wenyu mimi ndiye anoisirwa security. Vakambotanga vachisa madhikoni, vakaona kuti madhikoni anodzorerwa. Pezira vato subcontractor ZRP inenge itori nepfuti nembwa kurinda mwana wenyu mimi. Kuti muone pazvava. Wenyu mimi kwatita mukomana futi musikana. Wenyu mimi anojamba matende ese achitsvaga varume pamusangano pana Mwari. Mwana wenyu mimi anotoita mbiri yekunzi akarara nevakomana pamusangano wechechi. Ndokwa zvinosvika. September 8, 1904, page 15. Few parents begin early enough to teach their children to obey. The child is usually allowed to get to 2 or 3 years the start of its parents, who forbear to discipline it, thinking it too young to learn to obey. But all this time self is growing strong in the little being, and every day makes harder the parent's task of gaining control. At a very early age, children can comprehend what is plainly and simply told them, and by kind and judicious management can be taught to obey. Ipo paya panotanga kutoruma munyatso, ipo paya akutoziva. Ngadzidziswe kuti kana apedza kunwa mukaka ngaatende kuti maita basa. Ngadzidziswe. Chirungu vabereki vangu, chirungu hachizi chiKristu. Chirungu ingoriwo tsika. He is naughty
say go isolation, go upstairs, go outside, go into your room. What? Panoda discipline. Discipline. Vana vedu otherwise, they will not make it to heaven. Pane vamwe vana vekuti tikaona behavior yavo nhasi tinotenda Mwari kuti vabereki vavo vakafa. Godai mubereki ari mupenyu achiona zvakadai so. Tinototenda kuti azveshuwa mubereki akazorora anga asingamboraramiri kuona izvi. Vana vevamwe vachiita zvakanaka, wake achiita mbiri yezvinhu zvakadai so. Dear mom and dad, please do your best. Train up a child. Ngadzidziswe kushanda, ngadzidziswe kuzvishandira, ngadzidziswe kuita mabasa. Vana venyu vanongomuka mumagumbeze senyoka, achiwaridzirwa magumbeze namaid. Train up a child. Dear mom and dad, are you aware kuti munhu wamuinaye uyo musikana nhasi mwana wenyu musikana, bali muri kuziva here kuti number 1 mukadzi womwe munhu, number 2 ndimai vevamwe vanhu, muri kuda kuti vana vake munhu uyu vazoti chinyi pamusoro penyu. Dear mom and dad, muri kuziva here kuti ndibaba wamangwana vamuri kurega vachipfeka mutirauzi wepingi, ndibaba wamangwana vamuri kurega vachiisa jinja mumusoro, vachiisa mhete panzeve, ndibaba vevamwe vanhu ava. Mangwana munoda kuti vana vake munhu uyu vazoti chinyi pamusoro penyu. Dear mom and dad, ndibaba vevamwe vanhu ava vamunoregedza vachifamba vakarembedza mabhurugwa, ndibaba vevamwe vanhu ava vamusingakurudziri kuenda kuchechi, munoda kuti vana vavo vazoita sei? Dear mom and dad, mukadzi womwe munhu uyu anovhunduka huku asi achizoiti ndiyo chicken, ndinoda drumstick, ndinoda chakati, kana iri mhenya anenge achivhunduka. It's scary. What is this? Ndimai vevamwe vanhu ava vadzidzisei. Ndimai vevamwe vanhu ava muri kungodzidzisa kupfuya bvudzi, musoro wacho usina chinhu mukati. Ndimai vevamwe vanhu ava. Dear mom and dad, mudzidzisei kuti tinenge tisizoripo, isusu tinenge tisisipo. Kana wakugara nemhuri yako, zvinofanira kudai. Mwanangu murume chaiye anotya Mwari, mwanangu mudzimai chaiye anozviisa pasi paMwari. Dear mom and dad, nzau yanoda counseling, dzimwe zvamunoti zvinoda counseling. Gaiti kuverengere verse Proverbs 22 verse 15. Foolishness is bound up in the heart of a child. The rod of correction will drive it far from him. Zvimwe zvamunobhadharira makansela muchidini zvaingoda shamu. Kana muchitarisa Mwari achisika miti ine mabranchi akasiyana masaizi. Saizi yebranchi rimwe nerimwe ishamu inoenderana nesaizi yemunhu umwe neumwe. Hakuna muti usina shamu inoenderana neumwe munhu wedu. Kana vana venyu ava mukasavarovava, vachazonorohwa nevamwe vanhu vasiri vabereki vavo. Ndinoseka zvangu mapurisa zvichinzi hazvabvumidzi kurova vana hazvichadini, but ukazoona achirohwa nemapurisa manje, vanenge vachirohwa mumusoro vachitsika kumeso, but dai wakamurova uri iwe mubereki wake waisambosvika ipapo. Vese vana venyu vamusingarovi vachifanira kurohwa vachanorohwa nemapurisa, norohwa nevatorwa. Nyika ichadhila navo. Ende kana nyika yakuita inozviita pasina hanya, it's ruthless. Dear mom and dad, shamu ngaishande vatendi, shamu ngaishande. Kana kune chinhu chandisingatyi chero kudeedzerwa nemapurisa kuti ndaparidza kuti vana ngavarohwe, shamu ngaishande. Kana paine chinhu chandiri prepared kuti ini ndine ndakavhura shoko raMwari, kuti shoko raMwari wekudenga, ivo vatungamiriri vamuri kuona nevabereki vazhinji vabereki vari kuteerera ndichitaura nyaya iyi, munotenderana neni kuti dai tisina kurohwa tingadai tisiri patiri panapa. Shamu ngaishande. Proverbs 23 verse 18 and 14. Do not withhold correction from a child, for if you beat him with a rod, he will not die. You shall beat him with a rod and deliver his soul from hell. Shamu iya inenge ichimudzinga kugehena. Shamu inodzinga munhu kugehena. Kana shamu ikasiiwa muri kuperekedza munhu kugehena. Kana musingaroyi munhu iye achiita zvisina basa, muri kuchengeta a candidate of hell. Makafanana nevanhu vari kuita pen fattening. Pen fattening kana muchifidha mombe so haibvumidzi kufamba madistance akareba, inenge ichingoti payadyira apa mvura yayo iri apa inozorora apa. But dai yaiziya kuti ndiri kufidhirwa koala,
Unoza dzinenge dziri kunze dzinenge dzichiichiwa so. Twakumana kwatinofamba tichienda kunonwa mvura. Tichitinwa tichitsvaga sora. Tichitsvaga chikafu. Vakomana musango makaoma. Iye dei zvedu takafanana neuyu. Hazivi kuti ipenifiti candidate for an abattoir. Ndozviri vana venyu vazhinji mabhuroiri akamirira Christmas. Candidates for hell. Train up a child. Dear mom and dad. Toda kunamata. Proverbs 29. The rod and the rebuke give wisdom, but a child left to himself brings shame to his mother. Vamwe varume vakuru nhasi vamunobata muromo muchiona zvavanenge vachiita ingori shamu yakashota. Ingori shamu chete. Vamwe madzimai makurukuru vamunoona vachienda paindaneti vakashama vachiita sei ishamu yakangoita shoma. Train up a child. Mwari kudenga vatikomborere. Ndoda kupedzisira nequotation iri kuna book Child Guidance. And if your children are disobedient, they should be corrected. Before correcting them, go by yourself and ask the Lord to soften and subdue the hearts of your children and to give you wisdom in dealing with them. Never in a single instance have I known this method to fail. You cannot make a child understand spiritual things when their heart is stirred with passion. Zvanzi vabereki, iyi issue yediscipline ngatimindire pamberi paMwari. Mwari atipe the desired firmness tive in control. Dear mom and dad, ampo yedu mazuva emabasa apera, chichasara kuenda kudenga. Isaiah anoti ini ndichati inini Mwarika nevana vamakandipa ava timire pamberi paMwari. Tichamira here pamberi paMwari nevana vavakatipa. Train up a child. Vananga vadzidziswa. Dear mom and dad, we have been given these children. They are from heaven. They should go back to heaven. May God bless you. Toda kunamatira vabereki. Vanoti Mwari tirangarirei, mutibatsirewo pavana vamakatipa. Vamwe havazi your biological children, but they are under your guardianship. Train them up. Lead them. Give them a good example. Support them in the right way. Ngativenenge kunamata. Baba vari kudenga makatendeka. Tinokutendai nezita raJesu. Toda kutendai nekutipa zvipo zvevana. For when we received them and when we saw them growing, we realized kuti vatoriwo vanhu vane mifungo yakasiyana iritori different from ours. Therefore tinotya Mwari when we look at them. Tinoshuvira kuti mutibatsire to help them to channel all their energies and intelligences in the correct path. Zita renyu Mwari ngarikudzwe. Madzidzani vabereki, tiri pano Mwari tinouya kwamuri nevana vedu. Vamwe vacho havachatonzwi. Vamwe vacho we have tried our best. Takuvasira kwamuri. Vamwe Mwari we were not doing enough. Tipewo simba. Help us to correct this. Imi Mwari muchiri pakati pedu. Mutipe nyasha. Tidzore vana ava vauye munzira yenyu. Tinokutendai nekutipa vana ava sezvipo. Vamwe they are obedient children. Vari kufamba zvakanaka, they are excelling muma education avo, muma careers avo, they are excelling, and we are grateful. We are glad pamberi penyu, but we continue to pray for them. Kuti Mwari vavengi nemirau yakatewa munzira dzavo, Mwari vaprotecte muvarwire. Ndoda kunamatira vabereki vamwe vane maheartbreaks nekuda kwevana. Chivaiwo munyaradzi wavo. Kana vachine zvavangakwanisa kuita, vapei simba. Kuti pasisina vanyaradzei. Vamwe vakaita their best, but the results are the worst. Imi muri Mwari. Zvakaitika kwamuri mubindu reEdeni, but nenyasha dzenyu situation yakazokorektika. Vamwe they are doing their best and the results are pleasing. Mwari rambai muchitikomborera muchitiropafadza. Tatenda Mwari nekuti muri Ishe wedu. Pakupedzisira ndoda kunamatira vamwe vanoshuvirawo kuve nevana. Mwari varangarirei. Imi makavhura chizvaro chaSara, mukavhura chizvaro chaRebheka. Nimi makarangarira Hana, imi mukarangarira Elizabeth. Rangariraiwo vana mai vari pano. Murangarire nana baba vari pano. Mukudzewo zita renyu pamusoro peupenyu hwavo. Tatenda nekuti muri Mwari munonzwa kunamata kwedu muzita raJesu. Amen. Mwari vakomborere vakuitirei zvakanaka. Tinotenda. Soft as the voice of an angel, breathing a lesson unheard.
Hope with a gentle persuasion whispers a comforting word. Wait till the darkness is over. Wait till the tempest is done, and we will hope for the sunshine tomorrow after the shower is gone. Whispering hope, oh how well come thy word, voice making my heart in its sorrow rejoice. Even the dusk of the twilight, dim be the region afar. We'll know the deepening darkness, bright as the glimmering star. Then when the night is upon us, why should our hearts sink away? And when the dark of the midnight is over, watch for the breaking of day. Whispering hope, oh how well come thy word, voice making my heart in its sorrow rejoice, making my heart In its sorrow rejoice. There is a happy land of sunshine, I know, free from all sorrow, pain and care. Land where no chilly winds of death never blow. Springtime forever there. Springtime in glory, springtime in glory, Where the flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime forever there. Youthful and happy, none who ever grow old. No cares to bring us to despair. All will be glory while the edges shall roll. Springtime forever there. Springtime in glory, springtime in glory, where the flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime forever there. Springtime in glory, springtime in glory, where the flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime forever there. Springtime forever there. Springtime forever springtime in glory, springtime in glory, where the flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime for
Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, madamfo. Enyi, salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, dumelang. Muligaboto, mulibwanji. Muligaboto, makadini. Karibu, mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go?